Wakapa munda, wakapa munda tete wavo Marewangepo. Saka vana Katebede vakati isusu munyaya idzi hatichapindi because isusu kana patakaenda kwaMuzvare vakatura kuti isusu hatichagoni kupinda munyaya iyi because nyaya iyi munda takapa tete wedu Marewangepo. Saka kuti tirambe tiri munyaya hapana kwatinoenda because isusu zvinhu zvese tasiya mumaoko ekwani nekwaMarewangepo. Ndosaka muri kuona vana Katebede vasi kupinda munyaya iyi because vana Katebede vakati munda takasiyira vekwaMarewangepo tete wedu vekwaMarewangepo. Ndosaka musi kuvaona nhasi uno. But ka ini chandoda ini handida kutaurwa nemi, ndinoda kutaurwa nanaKatebede kuti as long as tese tiri in agreement yekuti wanaKatebede ndiwo akanga uri waridzi weland, ndokumubvunza wangu kutanga, are we in agreement kuti masides ese muri two kuti wanaKatebede ndo wanga uri waridzi weland? Hongu, wanaKatebede ndo wanga uri. Imi side yenyu hongu, ko side iyi? Pamusoro Mambo Mutasa, pamusoro wadare, nyaya iyi I think takaitaura pakutanga chaipo. Zita ndiBaraka Tille. Pandakatanga kupa opening statement yangu, mukazobvunzisa mukomana uyu, isusu we have been staying pamba apa for almost 70 years. Kasango ikako, that area iyoyo, hakuna munhu akamboya akaparima kunze kwevanhu vekofi. Ngative very clear, isusu tapiwa munda naChief Rishon, takapiwa tikabva taita kunosvika pacertain level yakapiwa tisati tapiwa extension yatakazokumbira kuna anga aisa bhuku Siriro, ndiye akazondituma kuna Chief Oliver, anga aishe Oliver, kuti tizopiwa munda. Zvadaro manje 70 years idzi, akampisi ikako pakanga pachifudzira vanhu mombe. Mombe idzodzo dzaipwanya because vakomana vanga kutamba bhora vachitiwa muna ruda dzichiuya kumunda kwedu. Ndo chakazotipa kuti kapisi aka tinokakumbira kuti tifenzi tive protected. Zveshuwo, yes, takanga takapiwa kusvika pacertain level isusu muzasi megomo, asi kapisi kako hakuna munhu for the last 70 years, hakuna munhu akamborimako. Vanhu vakarima, the last ones vakarima tisati tapinda muhondo, that was kunana 74, aiwa ainzi Mai Edika vekwaBenza, ndo vakamboti rimei rimei, ndobva hondo yauya bva varegera. Saka inini chemubvunzo wangu uri pekutipo pakakanganiswa here naOliver kuti pamunda number one? Because makambo imi ishe makamboti advisa mukati umwe ishe zvaanenge ataura ndo zvinenge zvinoitwa, unoteerwa naishe anenge apinda. Ndo chinhu chandinacho. Chechipiri, for 70 years isi takaona kuti hapana munhu akanga ari arima kunze kwevanhu iyo vekofi. Mukazobvunzawo futi zvemubvunzo ishe kuburikidza imimi, mukati saka imimi maitambira rent, isusu vanhu vekwaTiripi takatambira rent 2013 November to 2015. Ava vakanga varipi vachiziva kuti rent iri kutambirwa? Panhu patiri kutaura pakapa paroad panofamba nemunhu wese, paroad pekuti muri kuona activity inoitika haisi yekuvanzira. Ndo dambudziko randinaro neside rimwe, asi at the same time ndoda kuti ndapagadzirisa. Patakapiwa naShe Oliver, hatina kutanga taenda kumona SheOliver, takatanga taenda kuna Sekuru Siriro. Siriro anga akurwara, zvikanzi chienda unovataurira Sekuru Oliver, vatauri confirm kwavari kuti ndabvuma kuti chi upatorako, since pakakuita instance yekuti mombe dzakufudzirwa ipapo, imi makutambura. Ndo zvinhu zvakaitika pakaland ikapo. Nobody used that land for 70 years. Maita. Pamusoro changamire, pamusoro emamutasa nedare, ndinoitwa Edmo Marewangepo. Magariro atakaita navanhu vekwaTiriwepi, vari pakati peland yekuzasi nemugano kwandakaganurana navo, kuextenda kwavakaita havana kutongoextenda kuzasi bedzi pa pandakatogarisana navo takatomboita futi hurukuro pamusoro pei pemugano iwoyo. Saka kuextenda kwavakaita, havana kuextenda kuzasi bedzi, vakatoextenda nepandakaganurana navo. Muna 2022 ndakatombotaura, takatomboita, takatombotaura naLovejoy, handizi kuti ndemukuru pakati pavo. mukoma wavo kana munin'ina wavo, sekuru ngatigadzirisane mugano uyu. But the thing is, vanhu vakatipa kumusoro, since sekuru vakanga vane madzimai mairi, wakatipa kumusoro vakanga vari kwaMutomba, wakatipa kuzasi. Saka ndakati nyaya dzacho hatigone kudzisanganisa nekuti dzine vanhu vairi vakadii. Asi kuextenda kwavakaita, havana kuextenda kuzasi bedzi, vakatoextenda futi nekuti pandakaganurana navo kumusoro. Vanakatibidi ndakazotozvizwawo manje manje apo kuti vakatibidi ndokakawo kwani ndokwamari wangepo ini ndasingaziziva, ini ndaitoziva kuti paigara ani maidya bedza. Maidya bedza changamire pamusoro, maidya bedza vari kugara kwangu asi kwasara wana maidya bedza wakashaya, asi aripo wacho anofanira aine ruzivo bhozi amunhu mukuru aripo wacho ari kuidika nditi. Saka ivavo vazhinji vanokwanisa kubatsira panyaya iyoyo. Saka vanhu zita ravo kuramba richingotaura. Vanhu varukanisa vanhu 1 2 mai Edgar Benza naKatebede Mukunda Katebede 1 2 mai mari wangu ndo vanhu ndo vanhu varukanisa munhu. Kana mati ari kudiwa changamire tomutaurirawo. Mirai, mirai, musasimudze ini maoko. Ini mese hamuna chamunoziva. You have proved to me kuti hamuna chamunoziva mese. Hapana pano. Ndosaka ndabvunza kuti anga aripo ndiani musati mapo hamuzivi. Handiti ndosaka ndandodani Katebede haafaniri kudza mhuri yekwamari vangu kuti paa pari pano ngauye ataura akamira apa. Benza ngauye apa amira akamira apa wotaura kuti ndini ndakapaona tiriwepi. Ini ndaida kungoti munogadzirisa imi zvamagadzirisa change. Ndaida kuti tibatsirwe naMatemurisa Mupara, mutibatsire kuti pasati paane road pakanga paine guva riri complete here? Road yakauya, but nzvimbo yatakaona iri kutaura kuti pane road yakazopinda pakati. Pakange paine road here pasati paane road? Paya pakamira sei? Because kana muri ndaona dzenyu dzitaura kuti munonga munhu wati kurei, mukada kutitaurira chokwadi, munotitaurira chokwadi kuti chachiri chinhu chimwe here, zvezviri zvinhu zvitatu here, zvezviri zvingani pasati paane road? Road yakazogadzirwa tane kofi, ndipo pakazogadzirwa road. Road yanga iripo yanga iri yeroad yataifamba nayo kuenda kudhipi kodhipisa mombe. Taiti padzasi pebridge paya nepadzasi mbichana apo ndipo papendera apo tatakagara paya, taidzika tiri straight. Road yanga iri nekuti kudhuze nekukwakwa, tibva tadzika straight kudai kudzika kumire rudzi, ndipo papaite road kekufamba netsoka. Kufamba netsoka nekuenda kudhipi iko paya. Ndaida kuti at least chakamira azive kuti zvaa zvakambomira sepo gowa. Ndo pati nyaya yacho inyaya yachi yekuti gowa renyu iri rakanatsokumira sei sei. And chimwe chatadawo eda chamiri ndechekuti zvechiwa mataura kuti varume ava kubatsirwa kuda kubatsirwa, because mukateerera zvataurwa futi nachefu ava, waindicata futi kuti paine 70 years pasina kumbobvira pakasenzwa. Takazopiwa naIshe Oliver. Mukazvibata futi izvi zvezvi zvinokutaridzai kuti isedza kuti pane munhu ari kunyepa pakati pevanhu vairi ava, ari kutraya kumanyufa kuti pazongobuda kuti pane zvinodi zvinobuda pamberi, because wese wanogona kuteka advantage pamwe vanhu vakadii wasisipo ba. Apa Benza ari kutaurwa wacho ari kunzi akarima akapa 70 years zvauri kutaura. But pana Benza, Benza ainzi 1978 akauya kunotambirwa nemukunda mari wangepo nguva yehondo. Introduction yecoffee yazoitwa 1985, saka I think vana Benza vakazouya vanogona kuzotibatsira kuti information dzatakapiwa apa dzekuti wakauya waitambirwa, because mukunda mari wangepo aruzi mai mari wangepo aruzi mukunda Kadetebere, saka wakapiwa nehama dzake dzekwani dzekwaKatebere muguwa mari mau, obva atora Benza Benza muroora kwakumuisawo mupi. Kwakumuisawo saka ndofunga Katebede naBenza vakauya ka, munonatsa kuzwa chokwadi munonatsa kuzwa ndopane anza yacho. Because anyway, handisi kuona paine need. Inini zvatoita, zvatokwanisa kuita, hamirai, hapasina need ba. Ndanga chida kungotaura, ndida kutaura nyaya yekutaurwa noushefu. Yekuti chii? Vari kutiwo isusu zvakaitika ndezvekuti tiri pane patiri paplateau, ava vari kumusorosoro chaiko, isu tiri kuzasi kuno. Saka zvazviri kureva, muri kuona zvazviri kureva, uyo akati ndakatora munda wake kumusoro uku, ndikatora futi kuzasi uku, saka ini ndosara ndiri papi? Wakatora zveunosara. Handisi, ndo zvaari kutaura, handisi, ndo zvaari kutaura. Senzi yacho anoti uyu ari kuti ye kumusoro kwacho futi kundu ati kumusoro kwatakapiwa kwacho. Akaextenda achikwira, whereas kumusoro kwacho ndokwaanogara. Wobva ati kuzasi kuti uku takatora because uyu chimini. Ndapakati. Saka ndachida kutaura Way yekuti atore kumusoro, otorera futi kuzasi. Kuzasi. Pese chinzwai, pane simbi yakaiswa nababa wangu inini 1972, simbi dzererwe dzedzi yakasochererwa yanga risati azvarwa pamwe 1972. Akaratidzwa nemunin'ina wangu kunzi simbi iyi ndo simbi pawakapiwa munda uyu naRishon, vapiwa bangu inini, ndopawakacherera simbi yavo, vakati ndo wamuganho wangu panapa, uchidzika ndakadai uchienda mugoro. Waya yacho ichingori yakaiswa 72 iyo, imwe waya yacho ichirimo, mapieces acho, chisimbi ichocho chiripo, uyo akaratidzwa nemunin'ina wangu. Kouyazve chef, pane chinhu one chef ava vakomana vakundithreaten. Ava uyu because uyu akauya nemabulldog two kumba kwangu. Akauya nemabulldog akakura kudai, mazimbwa. Sonaini. Hapana. Sonaini. Sotoinigarisana sei? Uyu akauya aya ari pamazimbwa mahombe. Ndatidaiso next week 20, 20. Imi mwakomana, make sure kuti Katebede ari panapa, Benza ari panapa, vatapa judgment. Right, andi.